inini mataura kuti baba andiwirirane nawo nekuti kana vachitaura kuti inini ndakaura mwana ina ndina kuura mwana mwana takaenda kwachina chemugabe mwana akanzi asi wavo ivo vakataura vachiti ndakaura zvakuita zifi inini ndine kwandakaenda ndikanotsvaga mwana of which baba ava ndo vaiunza murume uyu munomu baba ava vaitsikana vadhakwa kubvawo votsakurana neshamwari yavo vauya kumba kudaro vaiti shamwari yavo ngairare pasi isu tiri pamubhedha isu tokira pamubhedha torara baba avaizodhakwa zvokuti havakwanise kana kumuka kana kupepuka chero kuvazunguza vanga vasingamuki zvokuti shamwari yavo yaizosvika pakubva pasi painenge yakarara yokwira pamubhedha patiri ndo mawanira andakaita mwana uyu kwete zvavo zvavari kuudza vanhu kuti hanzi ndakaura mwana handina kuura mwana ipapo ngavapataure zvakanaka nekuti munhu ndo vaitomutakura kubva kubvawo kuya naye kumba maita ndo mafambiro akaita nyaya. Naye mukoma Kenzo, nyaya iyi munoiona sei yemukadzi uyu ari kuramba kuti iye haazipambi but akawana mwana pasina murume wake, so murimi vedare munoitunga sei nyaya mukadzi uyu toti ipambe here kana kuti ari kungopiwa mhosva dzisidzai? Kuti tigone kuva nemhinduro yakajeka, chekutanga tinofanira kupindura mubvunzo wekuti chipfambi chii. Kuti titi munhu uyu ipfambi tichinongedzera kumukadzi wemunhu anenge aita sei. Kana munhu wemukadzi akaroorwa nemurume wake akaita bonde kunze kwewanano yake, ichocho chipfambi. Uyewo kana murume akaita bonde kunze kwewanano yake, chipfambi zvakare. Asi kana murume aine vakadzi vaviri akaita bonde navo vese akavaroora, ichocho hachisi chipfambi. Asi kana une mukadzi mumwe chete woita bonde kunze kwewanano yako, ichocho chipfambi. Naizvozvo mukadzi uyu akaita chipfambi. Aisati mbofanira kubuda pachena achiedza kutsanangura kuti zvakafamba sei. Chipfambi chaakaita, hazvina kunaka izvozvo. Kuita mwana wechikomba uine murume wako, kushoora murume wako zvakanyanya, zvinhu zvatisingatarisire kuti zviitike muwanano kana vanhu vachigara vose. Pakakanganiswa. Wandi apa murume wake ndiye aiuya neshamwari yake. Murume wake aida kumbozama kuti aite sei because imba yavairara vese yaive imba yemukadzi, so aida kuti aite sei mukadzi. Harizi basa remurume kuchengetedza mudzimai wake kuti aregedze kuita bonde neumwe murume. Mudzimai akaroorwa anofanira kuziva kuzvichengetedza, omirira murume wake zvisinei nekuti paita dzimwe nyaya dzakamanikidzana. Iyo ndiyo yatinoti miyedzo, kureva kuti mukadzi uyu akakundikana miyedzo, naizvozvo akatofeila marriage. Ndizvo zvinonzi zviyedzo. Kana kuri kuchikoro ndo rinonzi exam, akatorifeila. Saka toti mukadzi uyu ipambi. Kubva pane zvaakaita ndozvawareva. Saka murume uyu atongoti murume uyu ari right here kana kuti ari wrong because imba yaaisvika pakumupinza yanga isingaiti. Ko kana vanga vane mazuva amai avasingapiwe bonde, so zvoreva kuti murume uyu pamwe aida kupumha mukadzi wake chinyararire. Panyaya yakaita saiyoyo, murume uyu kuri kuti ndizvo zvaakaita, zvekunyima kana kuti kutadza kugutsa mudzimai wake sezvinotarisirwa. Mudzimai wake aifanira kuenda kwatete vogara dare remumusha, nyaya yacho yogadziriswa pasina kuita chipfambi sezvaakaita. Saka kureva kuti mukadzi uyu nemurume vese varirwo. Panyaya iyoyo vese vakakanganisa. Hazvigoni kuti urare neumwe murume muimba yako yemukati. Imba yako yemukati ndeyako nemudzimai wako. Ko handiti apa pavese vaivamo muimba yese yemukati because murume wacho aizomutsiwa. Ingava nguva yekuti mukadzi anenge ava kuda bonde, murume wacho otadza kumuka, zvaizopa kuti shamwari yacho izokwanisa kumuka yobatsira mudzimai uyu. Bonde sezvatambotaura rinofanira kuitwa pakati pevanhu vaviri vari muwanano. Nemurume uyo akazoita bonde naye akapiwa mwana, chipfambi hachitotenderwe, hachitarisirwe pavanhu vaviri vakaroorana nekuti izvozvo zvinokanganisa wanano.